Inini ndiri kuti tamira pano nhasi paMikona Farm kuMatepatepa district reBindura ward 3 tiri mudunhu raMambo Negomo sasabhuku wenyu ndichitiwa aiwo chapuka. Saka nekudaro taungana pano nhasi nekuda kwechiitiko kwenyaya yakamhangarwa naMr Vambe ari zvekare mumwe wevasettlers ari pano papurazi patiri. Toziva tese kuti Mr Vambe eh, ndisapurazi uye zvekare ari maina. Kana ndichida kuti maina ndikureva kuti munhu anochirachira zvemugodhi handiti ka? Saka nekudaro e, ndofunga kuti tinoziva tese kuti Mr Vambe vane nguva vachiita zvekuchirachira izvi. Saka nyaya iripo nhasi ndeyekuti Mr Vambe vakauya kwatiri kuti inini ndane nguva ndichingonongedzwa kungonzi ndikaenda uku ndongonzi wakaromba, ndikaenda pagomba revanhu vonzi usasvike wakaromba kadai ndikaenda kwakajasuma kana kumanext farm munokorokozwa ndotomiswa ndiri kurefu kuti mira ikoko titaure nyaya dzako ikoko nekuti iwewe wakaromba kana mwana mudiki diki chai chaiyo atonziva kutoti ah, aumisa vambawo anzi vakaromba ndikasaka nyaya yako wanga tidiko nayo zvikanzi ini ndandati pavanhu fo vandiri kuziva vari kutaura izvi toda kuti tombogarwa dare Saka pavanhu 4 vakataurwa ndofunga kuti pakataurwa eh, vanoitiwa vaMr Mondiwa ndimaina zvekare yeyo pakataurwa Mr Chirenje Mr Onani ndimaina zvekare yeyo eh, pakataurwazve vamwewo zvavo vasiri mamainers vari vagariwo zvavo vanoshanda shandawo mumabasa imomo Saka zvadaro pavanhu ava ndiMr Chamangwana naMr eh, Eltakataka Junior. Saka pavanhu ivavo takagara dare, tagara dare takaritonga kubidza nekomiti yangu tatonga nyaya iyi. Ndofunga kuti vanhu havana kunge vanzwisisana zvakanaka. Saka mudzi wenyaya akabva ati inini nyaya yangu ndoda kuti ndoikwidza iende kumusoro asi tisati ndaenda kumusoro ndada kuti idzokororo nekuti pakataurwa zvakare mawitness apa mawitness apo zuva racho vakanga vasipo saka mawitness anga achidiwa apapa anga ari mr guzha namr chikohora Mr Chikohora zvekare ndifama panzvimbo ino but munhuwo zvekare anoshanda shandawo mune vamwe vamwewo mamenazi panapa naiye guzhawo zvekare e, mugari wemunzvimbo anoshanda shandawo zvekare mumamainazi imomo saka takazoita mukana wekugara zvekare pasi navo vachikurukura nekutaura uchapupu hwavo Saka takatanga na Mr Guzha. Guzha akataura zvaanoziva asina kudududza pamusoro paMhondiwa. Guzha akataura zvakasimba pamusoro pa eh, paMhondiwa achiti ndo zvaaitaura achitaura ani Mr Vambe. Tabvapo ndobva tazopinda kuna Mr Chikohora. Ha Chikohora akangotaura zvake zvishoma shoma achitaura ndokumbira tinyarare tisatautaure. Eh, akazotaura akazotaura zvekare pamusoro pachirenje saka nyaya iyi haina kunge yegadzisa zvakanaka naka saka mudzi wenyaya ndobva azoti inini ndada kuti nyaya yangu ikwidzwe kumusoro chekutanga ndibvunzirei kuna mambo kwamambo negomo kuti pamadare avo vanotonga here nevabatsiri ndikati haisi problem chokwadi ndakafona inini kuna mambo negomo ndichifonera vachigwada eh, anova ndiye chief messenger ikoko vakanditaurira zvikanzi isusu kunoko hatishande ba nevabatsiri but nyaya iripo ndeyekuti wacho akakanganisirwa wacho iyeyo anofanira kuuya kudare akabata uya tatanga saka eh, vakandipindurawo vakati isusu kuno hatishande nei hatishande nevabatsiri asi wacho anenge ada nyaya yake ngave kuna mambo akabata 65 dollars yedare achimhangarira wacho vanhu vacho vakamhangarira munhu umwe gege achienda zvakare nechi ne 65 dollars yake yedare saka ndakasvika kune muridzi wenyaya muridzi wenyaya akati zvakanaka chose asi Inini ndatida kutanga tanga nditange ndatombowanazve mubatsiri. Saka imimi sekomiti yenyu ndikukupai mukana wekuti munditsvagire mubatsiri. Haana kuti ndikuda kutsvaga mubatsiri, akati nditsvagirei mubatsiri. Tikati isisu nekushaya kwedu mafoni tinawo but hatina airtime. Zveshuwa murume uyu airtime yakatokwana zvekumatendera tichipiwa kuti titsvagirei. And shuwa takatsvaga kuburikidza nechirongwa chaBhozhongora tinoterera tese totorara nenyika yose. Takaseta mafoni mamwe tichimatswaya mamwe vachitaurawo zvavanga vachitaura. Ndakazofonera kuna Bhozhongora live. Bhozhongora haana kududza, akabva ndipa nhamba kahwani dyo. Nhamba dzaakandipa ndakaona zvakare kuti nhamba idzodzo mufoni mangu umu dzakabatsira pakawanda, dzakabatsirazve nzvimbo dzakawanda. Ndikati ndombovafonera, ndavafonera foni yavo inoramba iri on chero nguva ipi zvayo ukaifonera, haa haina dambudziko. Ndikitiwo mangwana pamwe unozodawo kuti ubatsirike, namba dziripo dzakasununguka. Aiwa haafoni 24/7. Saka nekudaro vakabva vandipindura zvikanzi ko muri kupiko? Ndikati sisu tiri pamikona kumatepatepa mudistrict reBindura kuward 3 tine nyaya yedu yakati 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 iri papurazi ipapo, saka hamene kuti mungatibatsira here. Saka sekuru vakandipindura zvikanzi inini ndinobatsira. Ndobvunza zvekare ndikati munokwanisa here, munokwanisa here kuuya kunzvimbo kune vanhu kana kuti vanhu votouya ikoko? Sekuru vakandipindura zvikanzi inini ndinoita zvese, kuuya kana kuti mimi kuuya kunoku, asi kuti ndiuye ikoko manje semunhu anowandirwa nevanhu ndingasiya vanhu vazhinji vakagara pai pamatare pangu. Saka ndinenge ndakuda kuti mundisimudze panzvimbo. Saka zvadaro vemba kuti sekuru vakanditi kuti mundibvise panzvimbo kuuya kwamuri ikoko, zvisinei kuti kwakareba sei, ndochaja mari yandinochaja. Ndikati koi mari iko sekuru? Sekuru vakanditi inini mari yandinotsvaga i $200 yekundisimudza panzvimbo one. Tabva pa $200 ndichazoda zvekare mari yepitiro 12 kana dhiziri. Vakati ndinoda mari yavakataura. Saka vakati kusanganisira mari iyoyo nematollgate i $60 pamusoro pe 200. Ndikaenda kumuridzi wenyaya ndikamuudza. Muridzi wenyaya haana kudududza. Ketu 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 ei mari idzva ndikaipiwa. Ndaipiwa mari ndikati ko zvino kusanganisira neyangu yebhasi. Hai mari zviri ndikaipiwa yebhasi. Aiwa harya ndikutaurirei. Nokuti kutaura chokwadi ka musi wandaenda kuna sekuru ndakatsika banana ndobva ndadonha. Foni ndobva donhera padombo. Ndobva yatopwanyika foni. Kwasekuru handikuzive kuti foni tichiifona yanga yakuramba. Ndokuenda kuna vakomana ndikati vakomana foni yangu. Aiwa vakanditorera mari vakadya vakagadzira foni iyi yanga yasakara iyi ikaita nyowani. Sure, iri kuoneka. Handiti ka? Ehe, asi ndakazofona kuna sekuru nguva diki diki zvanzi huya kwira makombi akati usvike pandiri. Zvishuwa ndakakwira handikuzivi kutungwiza but nekuda kwedirection ndakanosvika pavakati ndidzikire. Ndadzika ipapo ndikati ndasvika sekuru. Sekuru akanditi mira ipapo ndikutumira vanhu. Vakauya vakomana vaviri. Vaiva vakomana vaviri tichifonana tichifonana vakapfeka zvakadai sei ndikati so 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 kusvikira vasvika pandiri ndikati zvishukwadi ndini ndikanzi handei. Tikaenda tese takateerana navo kusvika tasvika pamba. Asi takasvika pamba vachiti sekuru vanga apinda mumasango. Panguva iyoyo pakabva papinda vanhu ndi phone call yabva kulens ichiti vachapuka tikukudai mangwana nemasetras ese paplus kuti muye kumikona muye kubhindura pane chirongwa chematitle deeds chiripo. Munhu ega ega nemukadzi wake auye kupi kubhindura muzosaina mafomu iwayo. Tikati hey, apo ndanga ndina inini ndichiti ndikasvika nemari kuna sekuru ndavasira mari tobva tatakurana tese kuya kupi kuno iri mande. Chipiri nezuro ndopafanira kuitika basa iri. Ndikati zvakanaka sekuru, honai ndafonerwa inini manje chokwadi ndauya nayo, asi imimi manje zvakakwira ndokuti nhasi hatichakwanisa kuti tese tinde tese, ini ndakusiya mari iyi, rega ndinoita apa zviri kupi, zviri kumusha uku, zvobatana nevanhu kuti tese tondogadzisa nyaya yematato deeds. Ndiri ikoko ndakashandisa foni zvekare kuvazivisa vanhu vese. Haa, munhu akati handina kuwana message, kunyepa. Munhu yese ndakanyorera mameseji kuti uyatanga ndikupi kuBindura. Saka inini nenguva ndakasvikawo muBindura vanoti yapera, ndakabva ndarara kupi kuBindura ikoko. But madzimai ndikafonera kuti uyai nevamwe vanhu, vakamukira vakauya kuBindura, tikaita basa rikapera. Saka zvadaro ndofunga tauya kuno kusekuru, ndikafonera zvikanzi inini ndogona kuuya nhasi kutaura nezuro kuti vararire panapa. Asi mufamba kwenguva sekuru akazotaura kuti no, muzukuru, ndafunga kuti inini ndoshanda ndevemedia, handishande ndega, saka zvanhasi handigoni kuti ndinouya, ndichaita kumukira. Saka imi gara maita sei maungana saizvozvi. But vanhu panzvimbo pangu kamune dambudziko rekuti tikati huyai kumusangano na7 kuroko, hamuye nenguva iyo. So tikatarisa panapa apa, masettlers vacho chaivo chaivo varidzi venyaya panapa apa havapo. Sekitari vaona vanga vane masettlers 13 out of 23, 10 vaenda kupi? Takataura panyaya iyi, takagara pamusangano, imimi mukazoigamirawo muchiti toda kuti tibatsirike. Batsiriyei, hazviite here kuti ave azvotibatsira? Ndikunyepa? Zvinobatsira munharaunda. Right. Vamwe zvoshuwa vakazvifarira, vamwe vakada kuzvishora. Atiwengane wengane. Asi kuda kukuti zvinhu zvakarerekera kuvazhinji vachiti kuda mubatsiri. Takafonera zvakare bhengi kuna kune mubatsiri, mubatsiri akati kana makaungana sevillage chiitai kuti mubvise mari yavakataura kuti bvise 10 10 10 10 10. But mari iyoyo takaitaura takadududza, but nenyaya yekuti hakusi kudududza, asi tongoti mari zvicho hapana panapa pachokwadi chiripo kana chokuti mari hapana nedambudziko rakativira rechivhura mawe, hatina kuona mari. But takapereka chichemo kune muridzi wenyaya kuti sekuru, onai pamuri kuuya panzvimbo imwe chete, hazviite here kuti mimi muuye panzvimbo, nokuti tiri kuchema isisu paminda zvakasiyana siyana zviri kuitika paminda ere nenyaya yenhingi yedambudziko rakarerika. Asi kunangana nemurimi keteyo nhingi ane munda, nyangwe neye munhu zvakare ari kunze zviri kumusvikirawo. Saka inini handisini ndakati itai izvi, asi mega, nokuti mangwana mungazondi mazotanga kunditeera kuti ndiye akaita izvi. Ndakasimudza maoko kuti inini handipo ipapo, asi kana tinge mada imimi kuti auye, chokwadi anoita sei? Anouya. Anouya. Nhasi vauya. Ah, magona basa. Pano asi vacho nezuro tiri kubhindura zvekare, tiri kubhindura ikoko, ndakakuunganidzai vazhinji kuti veduwe mangwana yetangane papi pamashedha. Asi funga ndikabuda hangu kutaura ipapo nokuti vamwe ndikakuti mubatsiri hamuwi, but anoiti nyaya mamainzwa nani kuti kuuya mubatsiri, ichandati vei kumusangano. But vazhinji apa hamuna kuita sei? Inini handisi kuziva munhu ari kunetsa i, mungazonyetera inini handisi kuziva munhu ari kunetsa i, kana kuti kutara munhu kuti iwewe ndiwe kuvhiringidza vanhu kumunda. Inini hapana chandikutomboziva i, handitika? But nokuda kwenyu, kutaura kwenyu ndokaita kuti tisei tisvike padanho iri nhasi. Saka hama vadiwa, regai ndipataurise zvekare nyaya iyi. Vazhinji zvekare muri kuhwana nechipostori, muti ndini mupostori, handiendi panyaya dzakadai. Iyi nyaya iyi haisi kuzotemera nyora mupostori. Iyi nyaya iyi haisi kuzokupumatira mushonga iyi. Iyi nyaya iyi ndeyekuti dambudziko racho richinge rapabviswa. Iwewe nhingi mupostori, hausi kuchema here nenyaya yenhingi yekumunda kwako? Ndiwe number one, but izvi nhasi zvochema kuti handiuye panyaya yakadaro. Zvino aiwa sekuru, sekuru tichakumbira kuti kana zvanga zvichigona sekuru vasina kuuya vacho, munovaita sei? Munovaita sei vasina kuuya vacho? Nokuti nyaya iri kudzimba, iri kudzimba munhu wese. Ndikunyepa here? Ndati inini sekuru ava ndasingazive, ndakaziva pandakaenda. Iye mudzi wenyaya zvekare havazivi, nyange mumwe hamuwazive. But nefoni chete chete. Nhasi wasvika panapa. Zvino vabereki, regai ndikuudzei ndichiti inini. Eh, muno mudunhu raMambo Negomo havadeba kuti vanhu vavo vachitambura, vada kuti vanhu vagare zvakanaka, handitika? Saka isisu nhasi pauya sekuru ava nevanhu vavo vemedia, kuri kuuya futi mapurisa pano, zvokuti mungada kuita any fun trick yekuti hanzi he inini ndozvibhagera, unorara uruku pano nhasi. Regai sekuru vaite basa ravo zvakasununguka. Endeni mune rombo rakanaka, nokuti dai kunga kuri kuti unazvo zvinamira, handiti ukapinda mutipiwo zvinobuda. Zvinosara makwekwe anosara. Kana wanga uchizongoti haiwa, haini zvangu, inini handina zvangu, handina. Iyo wakarumiwa. Handiendeko nekuti ndiri mupostori, but tiri kukuona uri kupinda mumagirls kutogara pacheya, hanzi inini tamenguru handidyi, ndiri mupostori, wakagara mubhedha, mupostori manje uyu ye uramba kusvika panapa nhasi. Ha, iwe iwe. Akuita nyama yenguruve. Ah, magona. Chairman. Naye chairman. Ah, chairman naye. Ah, bo chairman. Hama vadiwa, ndiri kuti nhasi tichatanga nenyaya yaMr Vambe, ndiyo ichatitangira pano nhasi. Kana tapedza tozopinda kumbombera. Ehe, vane zenge zvavo vachida kuona sekuru kuti vabatsirike, kana vangane zvavanazvo, sekuru vakasununguka kuti vakubatsirei. Ini kushaya zvangu mari, ndinoda kutobatsira. Dambudziko rangu ndifunga vazhinji munoriziva, iguru, but nenyaya yekushayiwa, but aiva tichavataurira ende tichazovatora, asi kugumira ipapo tichazovatora. Saka toda kuti tese tigutsikane kuti sekuru vauya vaita zvinhu zvavo vakasununguka, hapana kuti handizoe kuita ta sei. Saka haa, ndingati zvangu panapa panhasi tine vamwe masabhuku zvekare vatikuta vatanga tanzi tikoke naiye nhingi muroyi vakaunganira panapa nhasi uyu, akanditi tikokerei masabhuku. Manzwa, iye muroyi wacho iye vamuti muroyi akati tikokerei masabhuku vakatipoteredza munyika muno, pakati munharaunda yatiri muno. Ah, muroyi anogona. Saka panapa ndina Mr. Hauda kuchenesa. Ndina Mr. Mariape apa, ndisabhuku wepaMoriota apo, munovaziva mose, ari murimi zvekare, auya kuzokuta nyaya iyi kuti zvinenge zvabuda panapa, zvisinei kuti muroyi uye akamhangara nyaya iyi, kana angabuda achinzi muroyi, ava kuya kunopupura kuti shuwa munhu uye muroyi. Kana anga achinzi abuda asiri muroyi, vakanopupura zvekare kuti munhu uye mamunyepera kuti muroyi haasi muroyi, nokuti munzvimbo mune mamaina zvekare ndiwo ari kuti akasvika munhu obvonza e mira ikoko, usave kuru. Saka ava vakazinga vari kupupura kwakanaka. Saka tina Mr Mariaperawo paMorioto vasvika. Thank you. Tobva zvekare tina Sabhuku Julius wepakatumba. Mese munovaziva vamwe vazhinji vacho. Ndisabhuku zvekarewo pakatumba apa, vachakokera kuti vasvike pano, vazita zvekare kupupurira ikoko kumwe chete. Saka nyaya ndiyo ndiyo. Thank you, sabhuku. Kune vamwe zvekare, kuna vamwe here vakagara kuside uku? Okay. Ah, yes. Ndina sabhuku zvekare wepakajasuma. Good. Uyuyu ndiye chaichaiye wekuti tikati kati gumbo kundatsika mavo, vati vatekishiwa musengwa, sabhuku zvekare wepakajasuma apa. Imi mukonye zvakare ndo ndiko kumwe kwacho kwaidzingwa murume uyu ari kunzi muroyi. Angomuvhurira road. Saka iwe waita zvakanaka wauya kuti ndiwe tanopupurira kuti haa, munhu uye zvekwadi muroyi, munhu uye haasi. Ende unofanira kuvaudza panonga waona panapa, wakasununguka kuti unozvitaura, hapana kuzviviga kuti pamwe mumwe wawa, handitika? Taura zvaona panapa nhasi. Ndakutenda. Saka ndiwe nhinga, right? Ah, thank you very much. Ah, ndine uyu junda uyu. Ah, uyu mfana kwandiri kungokura zvekuti akamanka kwakawanda mfana. Saka uyu ndisabhuku zvekarewo panext door apa paagri park auya zvekare nenyaya iyoyo kuti aterere nokubvisa uchapupu uchabuda panapa nhasi. Sabhuku tiri kuti zvamunenge maona panapa ini munoparidzira vanhu venyu kana dai zvikabuda zviri negative kana positive ene mutaura kuti vanhu vanhu venyu ko. Saka ndi Mr Edson Pelen vari paagri park apa vari manager zvekare panzvimbo iyoyo paRukariro farm. Thank you. Saka pane mwe sabhuku futi here agara kwanu? Ndofunga vachiri kuuya kuno vamwe zvekare opa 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 Dennis apa vanga vati vachauya ndifunga vachasvika pano pano nhasi. Saka ndakumbirisa zvikuru sehama dzangu kuti pachaitika basa iri pasave nemheremhere kana dai wanga wanongedzwawo kana dai dai ndanga ndiri kanzi ndiri huro kuno humwe huroyeka hwekuti pamwe unenge usingazoti uri muroyi ko kungoti ko ndingazikundewo sei zvinhu zvakanaka kana kuti une zvinhu zvaunazvo ndezvangu here zvinhu zvacho kana kuti ndezvemumwe bvunza vanokuudza nokuti tiri kurarama tiri mukati memadzinza akasiyana siyana yanoshereketa saka haa neipapo zvangu ndingati haa hatina zvizhinji nokuti tingapedzere vanhu nguva yebasa. I thank you. Kumbira mupururu kumachembere. Ndinoti pamusoroi harahwa dzemativi mana vari kumabvazuva kuchamhembe kumaodzanyamba nevagere kumadokero. Ndinoti pamusoroi kana ndi masvikiro makombwi vari mumapako mumaninga nevagere kuzvisipiti. Ndinodzora zvanza varidzi vano matunhu. Imi ndima kare vada chazuro mukati yahwarara yatete rufu. Vabarira pavanhu kati kadziri zvibwa. Ino yetizongakwera nazukuru dzenyu vana ichangamire. Dzine mutupo yakasiyana siyana. Ndovana vochemera kagobvu rinogutsa pwereka mukati mezuva rakanhai murume mukuru. Inga makarevedza mukati tako mukonde wesadza. Zano vaviruka nyamuka kahurangana. Ndikati hatichina rekuziva sapwere zukuru. Tinongochema zivo nezano. Vada tigone kuchikaira manake mukati medzira kana imachangamire. Kana muchinge mariteteka. Kanda zvangu izvi kucheka mbereko. Vatsvairi venzira, vatsvairi vemukova. Kuti aiwa kando vakanzwa kurwadza kwemimba nechemarimwe zuro. Ndinoti kati aiwa ka hamuna mungaenda kunoviruka. Chembere dzose kumatupo ese agere pamusha uno. Dzekwaamai nokwababa. Vogara pasi wese musoro pamwe chete. Voita katombo kanyai. Voita muonera pamwe chuma chemuzukuru. Zvino kana vari teteka wese zvanza kangu kugara dziva. Vashaviri mazviti vatakure mapfumo emangove. Tikati hewo kamwa kwavo kwandira kana iva kweguru we. Ndinodzora nendo kuna nehanda nyakasikana. Nendo ndinoisa kuna teteguru Chaminuka. Nevese mukafamba navo mukati menzira dzokwe. Mochiturika kazvanda zvangu izvo kuna musika vanhu dzimugurure panyika. Changamire machangamire mutongo wavatongi muri kurovarwiri. Kunyangwe zvazvo muri chibwe chitedze chinokirwa naakasunge moyo changamiri. Vana vahwarara kuchembera gobvu rinogutsa pwereka kwakanu mune murume mukuru. Ndinokutendai kachangamiri. Ndinoziva zvangu kamunotinzwa munotidaira. Ranhasi ndinoona maita sekudaro. Ndinokutendai kanadi nyika dzii. Mururuko. Sango ndozungaira, sango ndozungaira nedondo, musango ndozungaira, sango ndozungaira nedondo, musango. Tinachangamire toete zvanza tichikwazisa nemahombarume nemachembere. Kwaziwai, kwaziwai vazukuru. Vana sekuru makadiko. Kufara makadini? Aiwa zvakanaka. Tapinda mukati memusha kuti tigone kuona zviri kunetsa mukati memusha tigone kuuchenura ndizvo nhaika. Aiwa zvakanaka. Vanhu vacho vari kunetsana nezvekuchera ngavauye pamberi apa vapinda vageza apa. Hanzi ndiri kukumbirawo vaya vanga vachichema nhaurwa yekuchera zvicherwa zvepasi ndivo ngavambotanga vaswedera nechepakati apa. Vaya vaya vese vakapinda munyaya ngavauye. Ari kupomerwa nhau kunzi akabata ndiye ngaatanga auye ageze uko. Wandinzwisisa muzukuru unoita uchizviita zvinonzwikwa nevanhu. Vadare vadare. Pangama. Padare padare. Hanzi ndiri kuda mupwere zukuru. Anga achidudza kuti iye kana kuti ari kurarama achiti ane kutendekerwa kwaainako ndiye wandiri kuti ngaambotanga auya apa. Ambotanga ashamba zvanza zvake mukati me hari yasekuru. Mira muzukuru. Ndipo wakamboenda uchifamba uchifamba kuchera mudzi wepasi ndizvona izvo. Hanzi nasekuru une pawakamboenda uchiti ugadzirirwe basa rekuchera pasi. Arikuti murume uyo akabata wacho ndewa. Hanzi vabudisa muromo mukati medunhu vachitendekera baba vava kuti vakabata. Kuti akataura ndini. Ndati ndoenda kuchechi ndiri mufundisi wechechi handina kuramba ndataura kuti ndini wacho ndatanga kuda mwana sabu ndamira pamberi penyu kuti vaiti murume uyu ane zvaari kuita pakuchera mudzi wepasi zvegoridhe ndevapi ndimi chete here Wekutanga ndovanga ndini. vaitaura kuti makabata ari mumwe chete yeyo Nyaya yaingofambawo inongotaurika chete muvanhu, saka zvinhu zvataingotsinhirawo kwete zvokuti takanongedza kuti, asi zvinhu zvinongotsinhurika zvinotaurwa nevazhinji. Hanzi nemuzukuru wenyu nyaya dzaingofambawo semhepo dzipinda munzeve dzedu, asi isu sevapwere zukuru taizotorawo kunokurukura todzeya totoreva tinoreva, asi hatina kutendekera mupwere zukuru wenyu kuti ndozvaari. Aiwa, ndizvozvo rinonzwikwa, hazvina hazvo mhaka. Ndimi chete muri vaviri, ndimi amuchinanga ava kuti Zvinoreva zvokuti ivo ndo vakanzwa kunge kuti hanzi ndisu takazvitaura kuburikidza nevataishanda. Ndizvo here nhai muzukuru? Pane vamwe vacho Ndivo chete here ava? Pane vamwe vacho tu vasipo. Madzimai hakuna. Madzimai variko. Vapi vasipo ndo. Hanzi ndimi maiti muchinda rume akabatanidza zvekuchera mudzi wepasi zvegoridhe. Pamusoro isepo mapinzirwo atikaitwa mudare rasabhuku takanzi isusu taire takanongerwa nababa vagara apa kuti isusu taivareva mushure mekunge iye muzukuru ndiye aikurukura nhau dzasekuru vake. Uyu muzukuru agara apo ndiye aikurukura nhau dzasekuru vake achitsanangura marombero anga vakaita achishanda kumba kwedu mushure mekunge sekuru avadzinga. Akanga achikurukura ndeupi? Ndiwo ndandiri kuziva. Uyo muzukuru ari ukoyo ndiye mufakazi wevanhu vese vari apa. Iye ngaauye katinzwe nhau dzake. Chindarume amira apa ndiye akakurukura nenhaurwa yekuromba kwake uyu. Ndiye witness wevanhu vese ava achiti akanzwa vanhu vese ava vachireva sekuru vaka. Iye ndiye akanzwa. Ndiye akanzwa vanhu vese ava vachireva sekuru. Haasi iye akataura kuti vakaromba. Akanzwa. Aitotaura achivareva achiti kwataishanda sekuru vedu vaibatwa vachinzi vachinzi. Mukunga adzingwa nasekuru vaye manje. Akazenge akureva kwatiri akushandawo nesu isusu achirevawo nesu achiti sekuru vangu musatombovasvitsa pano ava sekuru vangu vakabata tikafamba navo kwakawanda. Saka iye ndiye akazonodzokono kunodza sekuru asekuru maamuchirehwa kwese kwandakashanda nevanhu. Mune kwamakambofamba nababa ava ndizvona izvo? Hatina kwatakafamba but kumatauriro ekukira akuitika nyaya pana pakushonyororwa nyaya. Mune kwamakambofamba here nababa ava mukaenda muri pamwe chete muchifamba kungava kuchiporofiti kuvanhu vemazuru machena kungava kune vechivanhu makamboenda paukama hwenyu muri pamwe chete? Yapakuti tichishanda tiri pamwe chete nasekuru takabatsirwa naashabai wekuchechi. Achifamba asi muchifambira nezvenyaya zvekuchera mudzi wepasi ndizvo? Ndizvozvo chete. Baba pamabata mvura yangu ndakubvunzai kuti zvikutoda Pamanzi imimi ini ndiri kuona pawakaenda uchiti kunogadzirisa nhau yekuchera pasi mukati handina kwandakafamba ndichienda. Aiwa pa. Eh, kuchechi kekufamba. Aiwa ipapo tasange tapatsanurwa. Ah, zvazvinoita. Pamusoro wevadare. Munoona munhu akaenda kumasvikiro. Munhu akaenda kumuporofita. Kwese kubatsirwa paina uya unenge uchichemera handiti? Mm. Sekuru mwena mbavane mazuva angaenda kunopedza kutora kumwana asi mwana paaramba wabva wasiya nyaya chakadini. Aiwa pakuti asina kuita ziva nokuti kufambiwa padai mataura kuenda kuchiporofita here kana kuti ini ndoenda kuchechi. Taachikurukura nhaurwa yekufambira gomba. Ndizvo ka nhai muzukuru. Eh. Ndati ndaandichiona pawabata mvura yangu tine pawakambofamba ukaenda. Eh, ndizvo nhai. Eh, ndizvo. Asi waramba ka ukati kwete handina kwandakamboenda. Ya kutaura kwamaita sekuru ndasina kuenda nzwisisa nokuti kufamba dai mati wakamboenda kuchiporofita ukaenda pakupi paunhu pana ndichida kunditsanangudza. Kuti dzvariro kana murume mukuru. Kwere yanga yaita nzeye shoma. Asi anoti ramai vedza ndiro rezvokwadi. Zvisinei hazvo harina mhaka. Nhaurwa iripo baba yandiri kundoona yakandoitika mukufamba kwamakandoita baba muchigadziriwa nhau dzenyu. Ndaona sekuti pamunoitira basa renyu imimi pane mushonga wakaiswa ipapo mukagadzirirwa zvinhu zvamakagadzirirwa zvinoreva nhasi imimi mhepo yamakaiswa imhepo isina kunaka iri pamuri inoita kuti vanhu vese vanokuonai vanokuonai semunhu asina kunaka asi muri munhaurwa dzekuti makava muchifambira kuti mutsvage mudzi wepasi rinova goridhe ndizvo nhaika mandinzwisisa mhepo yakagadzikwa pamuri baba vanhu vanokuonai zveshuwa nevanhu mavanofamba ivava vanhu vari ipapa vachinzi vada kutaura zviri mukati mehana dzavo vachikuonai mukaenda kuvanhu vasinganyatsocherechedza kana kunyatsoona vanokurukura kuti baba mune ubatwa batwa hwamakaita asi ari magadzirwo akaitwa panzvimbo yepanhu pamunotsvagira zvicherwa unondinzwa Machinzwa chikaranga charewa. Munondinzwa? Zvakureva kuti mhepo iyaya ndo mhepo yakupinda muvanhu muchionekwa semunhu asina kunaka asi ari magadzirwo akaitwa panzvimbo iyi. Zvinoreva nhasi uno pane vanhu ipapa vanhu vamwe vanhu vamugere navo mukati mehana dzavo pane vanhu vakaenda futi pagomba iroro vachindoshereketera vachiita zvavaiita zvekuti imimi zvimbomira vachingoti zviri kungoitikira kurutivi rwenyu Isu kwedu hazvisi kutiitirawo unondinzwa muzukuru? Handiti ava zviri kungovaitira asi kurutivi kwenyu zvakamira. Ndo zviri kuitika ndo zvandiri kuona. E, baba ava kufamba vanokufamba kwavakaita asi magadzirwo akazoitwa nhau dzavo haakuitira kuti nhasi vaonekwe semunhu asina kunaka. Magadzirwo azvakaitwa asi wakagadzira Mandinzwisisa? Ehe. Zvakureva kuti pakuonekwa kwavanenge vachiitwa baba vanoonekwa semunhu asina kunaka. Munondinzwa vazukuru? Madzibaba baba shona yaitaura sekuru. Kunzi imi makaenda semunhu aichema kuti abatsirike. Asi asi rakazonoitwa mushure mekunge mafambiro ramwanga mafambira ndo rakazonominamiswa. Asi rakagadzirwa racho rakagadzirwa kuti zvinhu zvavo zvigone kuvavhurikira sekuvhurika kwazviri kuita nhasi. Asi raane madzudzo mukati mevamwe vavane vachibatidzana navo wandinzwisisa. Zvaakureva kuti ivo zvaakungowanikwa pavari. Hanzi nevapwere varichiona kwenyu richitambanuka kwavo richidzudza ndipo paakunobarika mai mazwi asi kufamba kwamakaita imi yanga isiri vavarire yekuti maida kuti pamupenyu paende kunoita kwachitewo asi ana nyakuita ndiye akaenda kunokangasa dzigwe tsoro ipi asi ndokurukura paabata mvura yangu achiigeza ndomubvunza ndikati aiwa une kwawakamboenda ukafamba uchifambira nenhaurwa yechi asi anditi aiwa kwete asi ndozvandinenge ndichiona kamukati mematare naye chizukuru Eh, ndikati dzvariro murume mukuru nzee dzaya dzaita shoma kupwere zukuru iye pamarire vafungidzira kuti ari kunzi ah, wakaenda kunoringana asekuru vakakupe zvavakakupa zvawakanocherera panzvimbo asi chikaranga manga matsanangura chizere kuti wakamboenda kana kungava kumazumbu machena kana kungava kui kui kutsvaga nzira yekudini yekubatsirwa Asi nhaurwa yaakuitika yandakuda kuti ndichikuzivisa kubva nhasi zvichienda mberi muzukuru. Unogona kugara zvako mukati menharaunda uchiita zvaunoita asi ivava vanhu vari kurwisana navo vane kukufambirawo futi kwavakuita kuti zvinhu zvako zvigone kusafamba zvakanaka. Pane zvakatoitwa futi ipapo zvakare. Ngatiiteka. Iri ndiri kuritaura pajekerere ivo vacho varipo. Vari kufambawo futi asi vachifamba kufamba kwavari vari kufamba vakarwisana newe vachikurukura ivo kuti ko sei zvinhu zvichingofamba kwauri wandinzwisisa vaine nhaurwa yekuti uri kunzi une hubatwa batwa hwauinawo wandinzwisisa muzukuru ita kuti vasvika kwandinopanga kuti vanzwisise neruzhinji ruzive muzukuru ah, ndinaya sekuru nhaurwa yazara kumifungo yevazukuru vagere padare rino nekuda kwezvimisikidzo zvakamira parudzi rwegomba remukomana uyu zvaita kuti pwere zhinji dzive nemubvunzo kuti isi bindu ratinopinda achienda kuti tirinde kunokohwa rosunga asi mubiye wangu agere pedyo zvake zvinenge zvichiendeka ndozvaakudyara mazwi aita serufuse kunyama yemukero ndikabvunza zvakare nenyaya yevanhu ivava vaari kupikisana navo vaari kurwidzana navo ndikakurukura ndikati aiwa vanhu ivava vane ravari kufambirawo pamusoro pezvazvo kuti vanzwise kuti zvii zviri kuitika ivo kushaiwa kwavari kuita sei zvichingowandira kwaari ndikati vabvunze here bvunzo kuti inhema here dziri kukurukurwa nematare hongu kana kwete Radzoka mudare zvakare kuti kuvapenyu vagere mudunhu kana munharaunda vane kubatikana nekurwadziwa kwavepo saka vakutosimudzawo makumbo murenje vachitofambawo kuti aiwa sei zvingoramba zvingonakira kwangana ko isu takambonyatsopareiko mukati meraramo yatiri kurarama nhasi munyatso uyu ndowabude zangira wangu munyatso uri kubude mvura zvino ini ndiri kupanga mukaka ndochienda kunokaswa pana ani sahwira kuchimende kasa vaa kunofambira ravanofambira vanotanga vatoda kutosvitsa mazwi kumutauri kuti aewa ini ndiri kufungidzira kuti zvangu zviome kudai kuna baba nhingi ndiri kufungidzira kuti ivava ndo vari kundinyangadzira nzira Ndozvandatichibvunza ivo vacho varipo kuti zviri Zvikanzi vadare vagere pano hanzi ndareva iri ndere nhema here kuti ngana hanzi hatisi kutete makawanda toda kuti tisingadi kunengedzera kuti basa kairika asi kuti ndizvozvo kuti makati rinotofambirwa ndezvebasika izvi tee tichitopara kuti tinzwe kuti nzira dzedu dzitsvene here eh. Asi mukufambira umomo ndomandiri kuti mukuzondosvika muchifamba muchikurukura nezvenhaurwa yemuchinda wamugere naye ndizvona inga kuti zvake zviri kumufambira zvenyu zvakamira ndava unotsanangura ka paunobvunzwa uchifamba hanzi paunosvika vanokubvunza kuti mudzi wepasi uripo riri kuwanikwa here goridhe racho eh, mukufamba seko ndinototipangidza paukushanda chuma ndachiona asi mafambiro amuri kuita ndendekuti muri kupiringishana piringishana handitika saka mukupiringishana ka iyo ndimunoti muchitotipa makwara nokuti sasatone mhepo asi mukufamba kwacho kwamunenge muchiita ivava vacho vari kuti uya ane kubatwa kwavakaita mukufamba vane zvavanotogashidwawo futi vachitoitawo zvavanenge vachiita zvinhu zviya zvinozonetsa mhikisano mandinzwisisa hanzi ndiro changamiro uyo achaisa zvake paanoshandira vachaita zvake paanoshandira zvakureva kuti zvinhu zviya zviya zvaku umwe aenda kunhombo umwe aenda kunewo mazuru machena umwe aenda kumapfugamo zvasangana zvinhu zviya zvinee zvichitorwidzana zvemumwe zvinobva zvamuitira eh. anogona kunge akafamba zvomuitira umwewo zvorambawo Ndava zvaakuchienda nemasimba ekwaakafambawo kuti anogona here kuzvigadzira iye munhu wacho ndizvo naika hanzi riri munzeve here vadare saka zvaakureva here nhasi uno kuti iwe ukaenda kundobatsirwa kwawabatsirwa zvinhu zvako iwe zvikaita simba nekuti zvinhu zvawafambira zvaakuita iwe wafambawo futi waenda kwawaenda iwe wasvika wagadzira futi paunocherera mudzi wako pasi zvako zvobva zvaramba waakuti kune ari kuitirwa nezvinhu womuti akaromba here hanzi kusiyana kwenhamba muri kufamba ndiri kuzoona mumatare ndozvamunei muchifambira saka maakuti uyo akaromba nekuti zvake zviri kumufambira imi kwenyu kwamunoenda tiri kuzoona kuti makatofamba muchizvifambirawo kwamakaenda imimi zvakaramba kune uyu kwaakaenda zvakaita zvikafamba zvakanaka saka aromba here uyu imi ndimusina kuromba nekuti zvenyu hazvizi kubuda ndizvonaika Ndiradzoka mudare ndo rimwe chete kuti ah, vanotumwa vachifamba vachigadzira zvinhu vane masimba akasiyana. Pamwe pavaenda kunopotera idare riri kungwerera bedzi kuti ngende ngende asi asi kupinda mukati menzee dzevamwe. Saka simba rekwakaendwa nemumwe rakabva rajeka rikaita sei semwenje wapfuta ukwawaendewawo zimwe nhambo wawaenderana nezvanga zvakamuremerawo saka zvobva zvaramba kunofamba zvakanaka vati muchenjeri anotokwenyawo uyu kuti ah nhai shamwari wakamboyese kupi iwewe kana yaine mweya wekuziva kuti ndakudya tese haambokuvanziri saka ndozvaakureva here kuti uyo akunzi akaromba nekuti kwaakafamba akaenda zvinhu zvake zvakamufambira zvakanaka kwenyu kwamakafamba muchienda hazvina kufamba zvakanaka pamusoro izvi inini zvangu ini ndinoenda kumasowe saka kana ndichienda ndoenda ndichinobatsirwa chete handibatsirwe ndakatarisa nhingi kana ngani ipapo handinambobvira ndazviita. Saka ndinongonzi enda uneso muteuro wako wakadai. Zvandirikukurukura ndoda kuti uzvinzwisise. Ukaenda iwewe kumasowe ndokumapfugamo kumazuru machena ndizvo nhaika waenda kumapfugamo kumazuru machena une nhombo dzaunopuhwa uchindokanda futi ipapo mm. uyo kana achida zvechivanhu mumwe anoda izvozvo okanda futi ipapo kwese kufamba zvekuti ndava vese vanhu vari apa vanoenda kumakereke vanopinda makereke akasiyana siyana ndizvo kana muzukuru saka kana vanhu vese vachienda kumakereke hatisi kutaura nyaya yekuti unopinda kereke ipi tikutaura nhau yauri kufambira ndizvo ndokanda nhombo pagomba ipapo ungava mushonga wauri kukanda ndizvo nhaika tati iwewe ikoko kukereke kwaunoenda wauya nenhombo wanamatirwa waenda zvako zvaramba zvake uyo kwaaenda zvafamba saka aromba here nekuti iwewe vanhu vari kukuitira zvinhu zvako hazvizi kufamba hazvizi kuvhurika uyo ane zviri kumufambira aromba mm, ndopatatanga kutaura seko tikati inyaya dzinenge dzichifamba dzinotaurwa nevanhu vazhinji sa inini kana ndikange ndiri munda mangu ndikaudzwa kunzi nhingi ari kuuya ari kuita zvakati handishayi chokuzotaura zvagara zvikutoitika ipapa pane vamwe vakatoendawo futi pagomba rake vakasvika vakatondoita zvavakaita zvandiri kutoona nezvandiri kutoziva zvakatoitwa ipapo zvinoreva kuti iwe muchindarume ngaamuruke chandiri kuda kuti ndikuzivise ngaawe apa eh, hongu Kune mupwerekadzi ari kugugwa ari kuti ndee hongu ngaauye Taura wachikwidza izwi muzukuru kuti vanhu vanzwe. Zvakanaka chakadii. Nhau yandiri kukurukura zvazvino zvakakunakira zviri kukufambira ndizvo uchichera mudzi wepasi uchiuwana wandinzwa asi pagomba rako iwo pakashereketera wandinzwisisa zvaakureva kuti nhasi unoyo vanhu ivava futi vari kupikisana newe vani pane vanhu varipo ipapa vakasvika vakandoita kuti zvavakaita vachikandawo kuti zvimbomira kwavo zvivaitirewo Zvoreva kuti pamberi apo ndangoona zvangodzima. Handizwi watambura watambura watambura. Ndizvozvo zvandiri kutaura. Ona chavo chawana. Pane zvakapakapingwa zvapakaitwa. Wandinzwisisa? Asi iwewe futi zvakare une pawakafamba ukaenda zvinoreva kuti iwewe une mhepo yawakagadzikwa iri pauri yekuti kunyange mumusha mako zvisiri zvekuti kukurukura nezvevanhu ava vanhu havakuchenese vanokuti aiwa une ubatwa batwa hwauinawo unoziva kuti mukati memusha wako zvava zvichitaurika wakaiswa rinonzi jambwa munyama rushavashava unondinzwa zvoreva kuti nyange wawakabatsira ingava hama yako iri kukurukurwa Inenge ichingokurukura neuipi hwako. Une jambwa munyama rushavashava. Hanzi mune jambwa munyama. Mukati medzinza rako iwewe unondinzwa. Dzinza. Mukati medzinza rako iwewe vanokuti havakuchenesi. Wandinzwa. Dai zvaibvira zvaida kuti zvigadziriswe zvinhu zviri pauri kuti ugone kusara wakachena. Wandinzwisisa. Ehe. Handizii kana wane mubvunzo. Mubvunzo handina. Asiwo ndaida kungoti ndibvunzewo nekuti pandakafamba kwacho ndokwati ini ndinoendawo kuchechi ndomandaendawo kunobatsirwa muchechi imo mhm. saka handizivi kuti pandakaenda kunobatsirwa muchechi imomo ndo makabva here kuti vaise zvamuri kutaura izvozvo zvinhu zvandiri kutaura muzukuru ndezvekuti zvinhu zvakaitwa zvakaitwa asi iwewe pachako nemhepo dzemukati memusha wako zvamuri kusundidzirana mukati memusha zvinoita kuti nyange ukaonekwa chero nemunhu anokusema une ratinoti jambwa munyama unondinzwa uri kundinzwisisa zvinoreva kuti jambwa iro rinotangira mukati memusha dzinde rako kunze futi zvakare vanhu vanenge vachingokuona vachingokurukura zvavanokurukura saiwo zvawakaitirwa hongu wakaitirwa zvikafamba asi pawakaitirwa zvinhu zvako zvikafamba une chii chawakazoenda nacho kumunhu akakubatsira Baba vakati munozotenga jira jena asi hatisati takuenda. Ati pazvakatanga kufamba. Zvinhu zvenyu pazvakatanga kufamba. Chii chamaka munhu akamubatsira. Chii chamambotorawo kunotambidzawo uyo nyakuita basa kuti zvinhu zvivhurike. Sekuru apa vabatsiri vanotibatsira vawanda. Isusu tinoti chero vekumasowe chero wechechi ipi tinongobvuma kubatsirwa saka hatichazoti ndozvandiri kukurukura kuti pane munhu akakuvimbisai zvamakavimbisana imi mukasazvizadzisa ndiye munhu akadzoka akaita zvaakaita zvaakureva nhasi uno ndo zvaakubuda ndo zvaakuita kuti ruzhinji rwese rugere apa rwukuonei sekuti mune zvinhu zvamunoita mandinzwisisa nhaurwa iyoyi munobudisirana matemo mukatemana mandinzwa rapinda munzeve. Munhu wamakavimbisa imimi muchiti mune zvamuchamusvitsa, angava makwati, chingava chii chamakamuvimbisa. Baba Bendu tandavaudza kuti kana Zvava ndizvo zvandiri kuona. Saka ini ndikakurukura zvinhu zvandinenge ndichiona, imi mukandiitira mhikisano. Handina zvandingaramba, munondinzwa vazukuru. Hanzi Ndakukurukura munhu akandiitira mhikisano, zvizvo zvandinenge ndichiona, handigoni kuti ndirambe ndichienderera mberi. Zvava matare ndozvaanenge achiona, toda hongu kana kwete, tichienderera mberi. Munondinzwa? Muchindarume achigadzirirwa zvinhu zvake zvekuti vanhu vanoenda kumazuru machena, vamwe vanoenda kumazuru machena vachishandisa futi mishonga zvakare, asi haugoni kuzviziva. Mandinzwisisa? Hanzi Uyu muchindarume akatora munhu achiti aiwa anoenda kumazuru machena ndokumapfugamo, asi pakazoiswa mishonga yakaiswa. Iye akavimbisa munhu zvaakamuvimbisa kuti aiwa ndichamupa zvakati nezvakati, asi haana kuzozvizadzisa. Zvaakureva nhasi uno kunyange akada kudii hapasina chichafamba. Panguva yacho zvakambomufambira asi izvozvi zvavharika. Ndozvandiri kukurukura nezvazvo. Iye ari kubvuma kuti hongu ndozvakaitika, ndizvo nhaika. Hamuna kuzenge mamuzvadzikisa sei zvamakava mawirirana. Zvamakamavimbisana naye makazotadza sei kuenda kunosvitsa? Isusu madzibaba ava tiri munzira takataura navo nokuti havawanikwo vanoita zvokufamba famba zvokushedziwa kwapresident. Saka tanga tavaudza kuti madzibaba jira vakati tengai jira jena 20 meters mouya toita chiva tondonamata naro ndoitawo minamato yangu kubvira pavakaisa minamato yavo hatina Anangotaura izvozvo akati ini ndinosanganisa ndinoita zvechivanhu. Tisingazivewo asi varipo padhuze zvavo vanoita zvechechi izvi zvechivanhu hatina kubvira tazvi Zvandakuudzai kuti vanhu ava vanenge vachisanganisa. Hai ndiri kutaura zvinhu zvandiri ndichiona pakuita kunhu kwavo kwavanenge vachiita. Imimi pamusiri kuda kunzvenga nepekuti pasataurwa nyaya yekuti paitwa zvechivanhu. Munondinzwisisa? Usaziva kuti munhu paaita zvimwe zvacho unenge uchiti zviri kuitwa neutsvene usingazivewo. Iri mimi tikataura zvechivanhu muri kubva maramba. Hatisi kuramba nekuti zvakafanana nekuti imi muripo mune muchishandira pana motibatsira muri muprofita tosumuka. Hapana chatindosara tichi. Saka imi sei musina kuzenge makazadzikisa zvamakamawirirana navo? Ijira asi Tasati tiri kutenda naro. Tanchingopesana takamboendawo tichinobatsirwa. Zvinhu zvakanga zvamboti dzikei dzikei nekuti zvinhu zvinongo zvinhu zvacho zvinoti kwirei zvichidzika. Saka patakazobvunza zvikanzi madzibaba ezvinozvi vari kusendina ari kuchechi vazoshedzwa kwaHarare saka isu hatisati tavaonawo but madzibaba vakati tino ndinoda jira jena hapana zvimwe zvavakazotaurawo ende isu hatina Hazvinazvo maka vazukuru. Hanzi hazvinazvo chakaipa garai zvenyu apa vazukuru. Kuzivisa zvinenge zvichiteera. Hanzi zvokudzivisa zvinenge zvichiteera pamberi. Handizivi kana mune chimwe chekubvunza panhaurwa iyoyi. Aiwa hapana. Ndo zvatakurukura. Vauya vari kuda kunzwisisa vaiti murume uyu anga akabata. Ungava here nemumwe mubvunzo wamungadai muchida kubvunza maererano nezvatsanangurwa nematare? Hanzi kune mese makateerera nhaurwa yanga yachienda kunopatsanurwa pamusoro pababa ava. Pane here ane chimwe chekuda kurevesa kana kuti ane chimwe chekuda kubvunza paasina kunzwisa kunhau yaenda kunoparurwa nematare? Eh, kana pane vamwe toda kusaya tachenesa musha vanhu vayanane munoda kubvunza munobvunza kunzwa tanzwa asi pamatigonera segumatichenesa pokuti isusu ini seni inini zita rangu ratonyangara nokuti murume uyu uyu ndaito ishamwari yangu imuzukuru wangu chaicho anototandira kwangu uyu mukomana uyu akatanga kudzinga muzukuru wangu muzukuru wangu futi akatanga kumudzinga kubasa kwake ndikamuchungura une nyaya yekuti ane mhuri ndikati anongotsvaga otuma kwati tushoma totukwana itwoto achengete mhuri asi akasvika kutaura mazwi ekutaura sekuru wake uyu ndati iwo ndisekuru wakutaura ava hazviite zvikanzi kamukatoashedza apa ndotohwitinisa but zvandinetsa kuti mazwi adzoka amuropa rangu kuti ndini ndakananga murume uyu asi muzukuru wange ndiye kutomunanga ari pabasa pangu tambotanga ndaudza kuti varume ari kushanda pabasa pangu handidi kuona anotaura mazwi zvakare tikamuti iwewe muzukuru mune here kwamakambofamba nababa wamuchienda kundoromba muri pamwe chete e, ndichipindura sekuru panyaya yevanhu ava varume ava vanofanirwa kungoita mhare ndakambotaura mudare rasabhuku varume ava nemadzimai avo vanofanirwa kungove mhare Hakuna munhu anoti akanzwa kuti kune shumba yaomba kana munozviziva sekuru dzimba reshumba rinotizwa handiti varume ava vaitiza zvokutotya ivo baba vari kutaura nezvavo ava. Vaipinda mumba vachinzvenga. Ndakambotakurwa nemotikari ndichibva uko. Ndikanzi ndichiti ndikasvika aituma mudzimai wake kuti ndikuda chakati ndikuda chakati. Handiti? Kusvika nekuburitsa nemashoko avo nemuromo. Zvinhu izvi vanotozviziva. Handiti ka? Kuzosvika pachitozouya mumwe muprofita akauya akatotaura description yababa. Handiti? So nhasi unoyi ndava dindimutibvu ndakungorohwa nengoma nesese seri neseri sengoma yeziyo nekuti ndiri muzukuru ndofira izvozvo vanhu ngavangotaura chokwadi kuti izvi nyaya yaita zvakanaka tabudirana pachena ivo zvabudawo pachena kuti wo vane zvavari kuitawo vane zvavari because hapana pamwe patinomboenda hapana there is no other way saka vanhu ngavangotaura chokwadi chokwadi vanyatsobuda pachena chaizvo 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 zvinhu zvongogadzirwa ko kana kusaidi kwavo zvingochena zvingochena kusaidi kwavo baba vainga ndavakurukurira ndikati imo mukati memusha wenyu mune zvirimo zvekuti ime munotonanga ndirakumbovatyisira e ndizvozvo sekuru asi ndiri kuda kuzotaurira panyaya yekuti zvo munhu ade kuramba achingodzvikinyidza pamberi penyu izvozvo pamberi pe pasabhuku akanga achidzvikinyidza achida kungoramba chete kutaura munhu ngaangoaccepta zvinhu zvingoripo angobvuma zvinhu zviripo zvaari kuziva mumwoyo make aziva zvinhu zviri pamwoyo pake zvinhu pongoitwa way forward kuseri kwezvidare rineri kune upenyu eh, zvazvinoita muzukuru unoona zvinoita vanhu pavane vachiita zvegoridhe ivo vese vanotofamba vamwe vanotondozvirombera kuti vagone kuita makwati mazhinji asi munhu haana paangazofamba achikurukurira munhu ndava zvinenge zviri mukati mehana yake ndakasvika asi zvinozodzoka zvonetsa vamwe vanhu ipapa pa mudzimba dzavo hamugariki munenge muchinetsa nezvimwe zvinhu zvawakabata zvinhu zvaye zvinenge zvichinetsa asi iwe usina makwati awakambowana futi wazvifambira zvakutanga kutokunetsa futi zvakare ndo zvinhu zvinenge zvichiitika kuvanhu ivava saka zvinhu zvikazange zvakuzonetsa vamwe vanhu vasinei nazvo ndopazvinozviti zvashata Sekuru, ndakasvika pandakabvunziwa ndakushanda pamaini papo kuti iwewe guzha tiudzewo kwamakafamba ndikati takaenda kwabhento tikaenda kwakati tikaenda kwakati tikaenda aa hakusiriko bcause inini ndinotenda kuti mari haiburitswe nemweya mutsvene ava vari panext vangu ndivaitaura handinotenda kuti mwari aiburitswe nemweya mutsvene mari inotoda kufambirwa tiudze saka izvi zvinhu zvekuti kana takuzozvitaura ngazvisazotendererwa kutendererwa ngavasatendere ende kwavakaenda ikoko kuti kuti vaende kwavakaenda ikokoko kwacho ndini ndakavaudza takaenda so takaenda so zvikanoramba zvikanodii nhasi unoyonzi hanzi guzha ndiyaiuya achikurukura but dai ndakanga ndichitaura kuti ava vakaromba kadi ndiri pamaini pavo ipachona ipapo gomba rangu rakaita mari nerabamudiki wangu rakaita mari zvikanzi wakaromba saka kungoita mari chinhu chandakutenda ini sofa ndakone confusion yekuti munhu akaita mari anonzi akaromba because ini pandakatoito ipapo ndakanzi wakaromba wakatsvera ndakatomboda kurohwa ndanogeza maoko munhingirikini muti muconcentrate yevakomana ndinge ndisiri kuzviziva zvikanzi wauya kuzotitsverera panapa uri kutsvera vakazvidudza iwe guzha iwe wakatsvera wakadzingwa pamaini paasekuru wakawaromba saka munhu akangoita mari aromba sekuru ya ndizvatataura tikati vanhu imi pamunondifambira nhaurwa kuti munofamba makasiyana siyana muchisanganisa zvinhu zvenyu zvinhu zvacho zvinozokunetsai baba wavo ndikavakurukurira nhau dzemukati memusha wavo nemafambiro asiri kuita handiti ndizvo eh, saka isu nyaya iripo ndiyo teida kuti tikuchenesei kuti mugare zvakaita sei zvakanaka anenge ane chaakabata tozvibvisa anenge ane zvaanenge akaita zvichigadziriswa zvogadziriswa ndizvo ka isatipo pakuti aiwa vanhu netsanai kunyange tazviona kuti uyo ane chaainacho uyo ane chaainacho tinozviona kuti aiwa vanhu munosara muchitemana nematemo kana iwo marezinesi edu atinorapisa eurapi haatibvumidze anotibvumidza kubatana kuyananisa munondinzwa ka vazukuru vakurukuririra ndinopanga muzukuru hanzi kana tichinge tauya padare semaviri ataita tinouya nekubatanidza kana paine chataona chakaipa chiri pamunhu chogadziriswa marizinesi ehurapi haatendedzi kunongedzera kuti haiwa baba iwe washata asi kana taona chakaipa chiri pauri tinongochibvisa izvozvi nyika yakatarisa nekuti zvinorwadza sei kuti uyu ari kuwana goridhe mudzi wepasi imi muchishaiwa tomuti iye akabata zveshuwa anenge akabata ndikakurukura nenhamo dzamunei muchiona hamutemani nematemo here Funga inini ndatanga ndagore nerari chefaive ndichichera. Avatanga tonga pane 2 3 years. Ini ndakupasa. Saka kuwa mabhande zvaanoita pasi apa anosiyana nekudenga. Pasi inini pangu ndakaita mhanza kuti ndiri pamine. Gomo iri ndopane German shaft. Munda wangu uri fanika panapa. Ndobva ndatotanga kuchera panapa. Saka ndanga kutanga iri rabho ichingocherwa rabho ndobva ndadzika dai kubhande. Avo vava ine zvimakomba asi tambopfuura zvekuma 30 meters. Ini ndakuma 100 chakuti ndiri kuchera. Saka ndoda kuti vanhu vanyatsonzwisa kuti vangagone kushaya noti vari padenga. Asi chekuti nditi inini ndiri kushandisa chandiri kushandisa aiwa ini handina chandinacho. Uri kushandisa kutofamba kwauri kuita ikoko ndokutoshandisa kwacho. Iwe sei uchiramba muzukuru kuti iwe hauna zvauri kushandisa. Iwe uchitofamba. Makaenda kungani? Kwakawanda kwamakaenda muchifamba. Zvekuti wakaenda kune mazuru machena, wakaenda kune wechivanhu, wakaenda kune vanoita zvemanjuzu, kwese kufamba. Handinzwisisa. Iwe pawakaenda waifambira zvekuti gomba rako riite mari. Ndizvo. Avawo pavakaenda zviri kuvarambira vaiendawo futi kuti makomba avo vaite mari. Ndizvo ka? Eh. Saka tiri kungodzokera kunyaya imwe chete. Hatidi kuti chinhu chatataura toramba tichingochidzokorora ndizvo ka nhai muzukuru. Ngandidzose izwi ndichiti kana nhau yataurwa yasvika payasvika apa taita kutotarisirawo kuti imi sevazukuru vagona kugara senguva inei vakagara vatarisana nateteguru tochiti raiwe murume mukuru zvauya waita zvakanaka ko tiringirewo kapango pandiri kumhanyana papo kana paine rinoitwawo kuti veduwe tisvikewo pachinhu chatiri kutsvaga tosvika nekuti chiri kucheresa vanhu pasi kutsvaga ndarama yekuti pwere dzidini dzirarame vana vaende kumafundo ndozviri kukonzera kuti vanhu vatsike pasi asi kana zvichinge zvaoma zvakaoma kudaro kuti ndiri kudida hakuna chiri kuuya goridhe ramuti anozvareiri umwe munhu anochera kusvika mumabvi mangu anenge atoonaro mm. nekuti chekwake chiye chamudedzera kuti idya izvi zvirapa izvi mm. umwe ogodzika hanzi mapa ibhandireti kudzika pasi mabhandiri papo munyatsodya munyatsodya kuzonodzika muri pasi zvobva atovharana mm. saka nhau iripo bedzi yauya nasekuru sechenjedzo yandanzwa michipiwa baba kwanzi imimi muchienda kunoita zvamakandoita vavariro yenyu yanga iri yekuti zvamuri kuchera pasi apa muzviwane nobva magadzirwa zvakadini zvakagadzirwa asi mukugadzirwa pane zvakazoipa zvakanoitwa kwete kuti nenyama yenyu ndopanzi jambwa riri pamuri ndoromera sedambudziko ndatangira mumusha kuuya nekuno kuvatorwa vatigererawo ndo matitikira ndite mazuva pamusoro ndabvunzawo sandanzwa muchitaura zvaizvozvi kuti e, isusu tichida kubatsirwa nasekura tinogona kutenda tinobatsirwa asi tikabatsirwa tee takunzi futi taromba kuna sekuru iwawa futi hatizivi kuti pati toita sei nokuti ivava vabatsiri shoko ramabvunza muzukuru rakanaka sandasvitsa kuna sekuru upenyu muridzi wahwo chakaipa munhu anobata mushonga wekuenda kunomedza mumwe chakaimba munhu anobata mushonga wekuenda kunokuvadza mumwe agere parutivi naye nekuti zvezvi kana makagara kudai ndikada kutsvaga kuti mukoma wenyu muina wenyu aripi dzimwe nhambo pana havapo asi anokuonai matanga kurwara anokusimudzai ndisahwira uyu saka sahwira iye ndo hama yanyu chaiyo pedyo nemi saka imimi kana manzi nasekuru gomba rako muzukuru ranga rabva rariya ireri rega ndiite zvakati gomba iri ridini riite zvakanaka ini kana ndaitirwa zvinhu zvangu handichadi kuramba famba ndichingocheuka ka kucheuka nekusina chinhu kana vafunga rabafunga ini ndakabatsirwa zvakanaka pachena nyika yechiona afungai zvenyu Uye vazivise kuti kubatsirwa zvekuchera mudzi wepasi zvegoridhe zvinhu zvatagara tichifamba makawanda makasiyana siyana. Ndozvandakamboreva ramarimwe zuro ndikakurukura ndikati vane migodhi yepasi zvepasi izvi tinogadzira futi zvakare. Hanzi ndoo zvandogara ndichireva ndigere mukati medare. Vakanzwa nezvavo vakavaziva sekuru ava vanoziva kuti ndo kubasa kwani kwavo saka kutongochema zve ndichidzoka kuna sekuru kuti sekuru pwere dzenyu ndidzo dzamakaringidza uso idzi uye zvakare kugadzirwa kuti uchererwe mudzi wepasi hakusi kuromba zvinhu zviviri zvakasiyana hanzi kugadzirirwa repasi hakusi kuromba zvinhu zviri zvakadini zvakasiyana Handizivi kana vane rimwe rekubvunza ndozovada kuti ndikanga ndaisa matare angu mavapinde tobva tachikurukura nhau dzavo taida kuti ruzhinji ruchiziva. Panapa ndina sabhuku vada kubvunzawo. Pamusoro iyi sekuru, pamusoro iyi vabereki. Eh, kubvunza kwangu kwakanaka kunogona kechikukanganisai. Ndofunga sekuru kuungana kwaita vanhu panapa kapa. Vaungana vane donzvo rokuti varume ava chenesana ava. Saka isu takachifungidzira chifungidzira pamwe sekuru kuya kwamaita. Muchangoti iwewe iwewe vambe wakaromba. Iwewe vambe wakachena. Pagomba rako pane mishonga yakati ida kubvisiwa. Wakabata bata zvekutarisa vamwe kuita se kuita upenyu hwakanaka. Ndofunga ndozvaunganira zvaunganira vanhu vapi? Eh, uyu kuchenewa kucheneswa kwake uyu kuti vanhu vanyatsoenda kuti vamba haana kuita sei? Hapana chaakabata. Ndofunga ndizvo mabva kuchitumikidza sekuri kurefu chaizvo. Saka tinoda kuti musiye matichenesero panapa kuti vambe hakuna chawakabata wakachena wakashandiswa muteuro kana kuti vamwe vakava makazobatawo zvakati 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 kuvanongedzera nekuvachenesa zvatakaunganira papi isu sekuru mukaona kuungana kwaita vanhu vaungana kuti vanyatsonzwa kuti vambe zvechokwadi kuba zvaari kuita izvi chokwadi zvakachena nekuti hazvina vambe zvaari kuita izvi akabata akachena mukunzwa sekuru kwamabva kurefu chaizvo sekuru vanhu vanoenderera mberi nekubata bata kubvisa mari kuti vaite sei ndodzokorora zvakare mushona yedu yatinotaura vapwere kana hanzi regai ndidzokorore ndodzokorora futi zvakare zvakare sematsanangura andaita kutsanangura kwandaita Vanhu vese vari panapa vakamirira kuti vazive kuti Vambe akaromba here kana kuti haana. Vambe iye kusumuka achibva mumba make achiti ari kuenda kundoromba, haana kufamba achiti ari kuenda kundoromba. Asi kuti Vambe munhu akanga achifamba aida kugadzirwa gomba rake kuti agone kuita mari zhinji kwazvo. Asi ane zvinhu zvaanga akavimbisana nemunhu akanga achimubatsira akazomushereketera akamuisira mhepo yekuti kana vanhu voona kana kuti vakafamba vakaenda kuvanhu vasinganyatsi kucherechedza matare nokuona vanokurukura kuti vambe akaromba. Mandinzwisisa? Ndo zvandakurukura iye akazvibvuma akati hongu. Ndikamukurukurira zvakare ndikati pane munhu akauya mukavimbisana zvamakavimbisana akati hongu. Ndizvoka. Ndikabva ipapo ndikakurukura nhaurwa yejambwa munyama rushavashava iri mukati memusha wake. Mandinzwisisa? Ndikamutaurira kuti iwe kana wakazosununguka izvi ndajekesa pamberi pevanhu kuti vambe akafamba kwaakafamba ndozvinoda kunyanya kuzikanwa nevanhu izvi zvimwe izvi zvaa zvake iye nemhuri yake zvandanda kukurukura ndizvoka chamuri kuda kunyanya kuziva ndechekuti vambe akaromba here kuti arombere gomba rekuchera mudzi wepasi ndizvo kana iye vazukuru ndo zvandakurukura ndikati iye kufamba kwaakaita akafamba achida kugadzirira nyaya yegomba rake akabvuma kuti hongu ndikati wakafamba kupi akati aiwa kumazuru machena ndikati kwese kufamba ndizvonaika ndikakurukura nhaurwa yevanhu vakasvibisa gomba rake nemhepo yaakaiswa inoreva kuti nhasi uno zvinhu zvake zvakambovhurika ndikamukurukurira ndikati izvozvi zvavharika nenyaya yekuti kune vanhu vari kunyunyuta vane zvavanga vakatarisira kwaari pane zvinhu zvavakanga vachivimbisana ndizvonaika ehe saka mumwe mubvunzo wamuri kuda kunzwisisa pane zvamakurukura ndeupi ndikatsanangurira varipo vacho vakazvinzwisisa mazvinzwisisa ka zvatakurukurirana imimi vacho vaneocherawo mudzi wepasi pane pamusina kunzwisisa here vabereki makasununguka kubvunza Hanzi sunungukai kubvunza nokuti inini handigone kuti nditsanangure zvinhu zvandisina kuona muzukuru kuti ndikurukure kuti Ninga ane chikwambo chaanoshandisa pakuchera mudzi wepasi ini ndisina kuzviona. Ndinokurukura zvandataura zvaari kubvumira iye kuti aiwa shuwa izvi zvakaitika. Ndizvo nhaika? Ehe. Kana ini ndikanga ndaakushandisa zvakatarisirwa nevanhu kuti aiwa itivambe ane chaakabata akatoenda akanotora mishonga ane chikwambo chaari kushandisa zvaakureva kuti ndaakutaura manyepo ndisasaiti zvandiri kuona mukati mematare. Ndatenda hangu. Vazivise kana vane sunda bvunzo vobvunza. Kuti kuromba. Kuromba. Wotsanangurira vanhu chinonzi kuromba chii? Wozi handimo kuti vambe akafamba. Handi ndizvo ka? Oh. Akabva azoitirwawo zvaakaitirwa. Saka toda kuti mutsanangurire vanhu chinonzi kuromba. Kuti vanzwisise. Aiwa chinonzi kuromba muzukuru ndechekuti inini nhasi uno ndasimuka panapa. Ndaenda kundotsvaga chiremba chingava chechivanhu ndokurukura kuti inini ndoda kuromba, ndinototaura kuti ndoda kuromba. Ndinonzwa vanhu vazhinji vanokurukura nyaya yekuti munhu akazoenda kundoro kana kuti akarombeswa iye asingazvizivi. Ndinotosumuka ndichiziva ndoda kundoromba, ndoda kurombera bhizimusi rangu nechitoro changu chandiinacho. Asi ndoda kuti vanhu vawande ndiwane makwati mazhinji ndizvo nhaika ikoko kwaakuromba nekuti unotogadzirirwa mishonga uchitoziva kuti ndiri kuda kuromba ndizvo woenda iwewe kuti une gomba rako rauri kutsvaga kuti uwane goridhe watinoti mudzi wepasi pachikaranga ndizvo waenda ipapo wotaura kuti ndoda kurombera kuti ndoda kuti ndiwane goridhe vamwe vasawana ava mandinzwisisa ini ndingowana chete ndokwatinoti ndiko kuromba nekuti imimi munenge makatokurukurirana kouya pakuti unouya kwandiri inini uchiti woda kubatsirwa ndokubatsira ndovimbisana newe tovimbisana zvatinovimbisana zvinhu zviya zviya zvikatadza kuzoitika ndinogona kuita umwe utsinye hwekushandisa zvandinenge ndichiita mandinzwisisa zvaakureva kuti zvinhu zviya zviya zvinogona kuvharika zvakuchionekwa kuti iwe wakaromba nevanhu nenyaya yekuti hauna kundizadzisa zvataa takawirirana maunzwisisa musiyano wacho saka pamwe pamuri kuda kubvunza bvunzai zvenyu makasununguka Patinoda kubvunza sekuru ndepekuti kana vambe akaita dambudziko rekuti aonekwa munharaunda kuti haasi zvinhu zvake ndozviri kufamba pobva pazochiita mumwe munhu anozouya achinofamba kuti azochirwisa iri rinogona kuzongovewo futi dambudziko raani nani chero ukaenda panzvimbo papi nepapi so ipapa hapana imwe nzira yekutseketudza nayo kuti pabva pagadziriswa nyaya kufamba iye achiita zvinhu zvisiri izvezvi bcause uye uye aenda kunoita zvaari kuita ane nzira yekuti ndinoda kuchera asi azoitirwa utsinye aitirwa utsinye pova pazoita mumwe akuzoona kuti ano apapa abva ati rega ndichizodai so obva azochigadzira nedzimwe nzira dzaanoitirwa hausi umwe unenge waatoushereketwa wemunzvimbo iro zvagara nyaya dzegoridhe ndo zvadziritori ndo zvinotoitika zvakare munee muchirwisana ndizvoka zvaangofanira kana maduta vanhu atinoti muchirumbi mabhazi anotorwisana vanhu mumwe achitakura mumwe achiita sei ndozvazvinongoita asi chashata ndechekuti munhu akatora mushonga weurombwa wabvunzwa nababa wako titsanangurire chinonzi kuromba chii oti ada kuti adeure ropa kana remwana wako iwo muzukuru kuti agone kumushandisa kuti iye awane makwati wandinzwisisa asi iwe unogona kutofamba uchitofambira zvemugodhi asi ukazofamba wakuita zvekuti ngana ngazvisamuitira zviitire kwandiri ndohwataa kuti hwahuroyi ndizvo uroyi hune utsinye mukati nekuti uyu paafamba ari kuzvigadzirisira zvinhu zvake iye agone kuzviwana iwe wofambawo wogadzirisa ka zvinhu zvako handizvo aromba here munhu afamba achigadzirisa zvinhu zvake kuti zvifambe zvakanaka auraya here akauraya here vanhu mandinzwisisa saka izvi zvinhu zvekuti hazvigone kuti tingazvipedza nenyaya yekuti tikazvitaura nhasi tikatoda kugadzira mese vane makomba kuti iwe usazofamba iwe usazofamba iye akaona zvinhu zvake zvisingafambi munhu ane kodzero yekuti agone kufamba kuenda kuno kunomuitira ndizvoka asi chashata ndechekuti munharaunda chero kumadzimambo kundobata zvinhu kana urombwa hunozonetsa vanhu vagairi munharaunda zvinopedzisira zvakunetsa ramangwana ndo zvakashata Tapinda mzee. Uyu mhepo yekutonzi akaromba itori paari. Akasatogadzirwa itoperi. Mupedzisiro wake anopedzisira atotengwa nematemo nevanhu. Nekuti akatora zviremba zvakasiyana siyana zvaaifambira. Zvingava zviremba izvo zvechivanhu. Zvine mhepo yakamugadzika. Mandinzwisisa? Izvozvo ndazvikurukura. Saka nerimwe rutivi kana achionekwa anonzi akaromba asi haana kuromba. Mandinzwisisa? Ndozvandatanga zvandatanga kutaura. Mapanzwa akasabhuku. Uyu murume uyu nerimwe rutivi vanhu vakamuona vanomuti akaromba. Akaenda kuvanhu vasinganyatsi kucherechedza. Munhu anofamba achisanganisa sanganisa zvinhu zvake. Mukufamba kwaakaita umo mune zvinhu zvakazoitwa nevanhu kuvimbisana kwavanga vakaita zvavanga vakavimbisana asi haana kuzozvizadzisa. Muchiteerera musakasire kuseka munozotaura zvisiri izvo. Panapa ndiri kuedza kuda kubvunza sekuru kuti kuromba kunzi kuromba kana kuti kunobata mushonga zvakasiyana papi nekuti inini ndiri kuziva kuti Nemakuriro angu andaita inini, muchitinatsa kuteerera zvatiri kutaura panapa. Inini kukura kwandakaita naabereki vangu kusvika pazera yandiri inoyi, handina umwe munhu wandakambonzwa kuti waenda kunoromba wauya nechidhoma chiri bhasini. Pane wamakamboonawo sangana naye parodi? Pane wamakamboona weirara baba? Hakuna. Right. Kuromba kuri kuda kunzwa vanhu vese ava. Shuwa ininiwo ndasiya mabasa mamwewo andasiya andaifanira ndichiita nenyaya iyoyi. Asi ichitsanangurwa pano inonzi haana chi haana kuromba wambe. Ndizvo handiti? Ndezvamanzwa handiti? Akanotsvaga chi rubatsiro kuti opa gomba. Inini nemanzwiro wangu nezvandinombonzwa zvichiitika nekukura kwandaita, ndinonzwa kuti chinonzi kuromba kutsvaga mushonga wokugadzira even kana pamba pako kana pagomba ipapo kana pamunda. Saka iyi yekulomba iyi ndofunga isati yanyatsa kuchena yekuti pakalombewa here kana kuti akanotsvagawo pagomba chete. Ndapedza. Hazvina kuipa. Padare hanzi mubvunzo wabvunzwa nemuzukuru anga akamira apa wakanaka chaizvo. Ende ndaufarira. Hanzi ndaufarira. Zvakare ndine mashoko andambobva kutaura. Hanzi zvakare ndine mashoko andachangobva kutaura. Unoratidza kuti muri munhu mukuru chaizvo. Hanzi ndezve zvakawanda mukati memaziso enyu ndizvo. Chokwadi. Ndongati nguva chomashure ndambokurukura ndikati iyeni marezinesi angu andoshandisa ano matsamba angu eurapi. Ndiri murapi ndinotsanangura matare sekuzivisai kwandiri kuita asi ndine pandinotanga nepandinogumira ndizvoka. Kana ini ndikakurukura chunhu chandinenge ndakurukura machinzwa chapinda mukati menzeve dzenyu Imi mune matorei amunoita kuti ukuromba ukakuzi kuromba ndizvona ika semunhu akura sematauriro andaita kureva kuti vane nzeve dzekunzwa vasina nzeve dzekunzwa futi ndizvona ika eh, tanzwisisana nekuti ini kana ndikanga ndauya pano handina kuuya kuti mupesane ba ndizvona ika ndauya kuti tigadzirise zvinhu zviri kunetsa zvatinova ndo zvatiri kugadzirisa tiri munzira yekuzvigadzirisa kuti zvipere ndizvoka saka tinogona kutaura chinhu chimwe chete kana zvogoita zviviri zvitatu zvine mhando nhatu dzekutaura asi tichitaura chinhu chimwe chete mandinzwisisa kavazukuru ehe nekuti ini chandiri kuona ndiri kuda kuti titi uyu muroyi uyu akaita zvakati zvakati ndizvo zvamuri kuda kaini isusu izvo zvinobudira pakunge taakubata mishonga yedu kana vambe akaromba zveshuwa aiwa zvinobuda mandinzwisisa ya mishonga yatine taakushandisa taakurapa taakuita kuti nharaunda isasangana nezvinhu zvakafanana nezvipi izvozvo isusu tinee tatozviona tazviona kare tisati tatanga kutiungana padare panapa kuti zvinhu zviri kuitika apa ndezvakati nezvakati zvatiri kutaura zvimwe chete nekuti ndinosvika inini baba pamba penyu kana ndataura kuti mwana wenyu uyu muroyi ndizvo ndataura kuti mwana wenyu muroyi pane pane vanhu vane vakafa vakawanda munoita sei sedzinza munogona kutora matemo mukatemana ndizvo ka kana matemana nematemo vanhu vatofa ka dzanyaya dzakunetsa maakupedzisira makuenda kuvafakazi vepano panyika maakumapurisa maakuita sendizvo ka saka nyaya imwe neimwe ine mabatsirwo aya inoitwa mandinzwisisa chatiri kuda isu ndechekuti zvinhu zvinenge zvichiitika zvigone kuti zvipfuure ndizvo nhaika kuuya kwataita panapa tabva kure chaizvo uye zvakare hatina kutanga kubatsira inini chete tinobatsira vanhu vakawanda kutotiziva kutotiziva nenhaurwa dzemba tinobatsira zvinhu zvichifamba zvakanaka ndizvo saka toda kuti tingokubatsirai semabatsiri atinongoitawo vamwe zvinhu zvenyu zvigone kufamba zvakaita sei ehe ndosaka itati tikaa tapedza izvi zvepajekerere tichavada vanhu ivava vatopinda umo. Tochitanga manje kubva tachikurukurira nyaya dzedu. Kana zvichibuda pachena zvinobuda pachena ruzhinji rwese futi zvakare ruchiona. Ehe. Hatizivi kana pane zvimwe zvamuda kubvunza panhau iyi tiende pane dzimwe nhau. Eh, inini ndakamira panapa pasabhuku handiti ka zvoenda kuchechi eh, zvandinoenda kuchechi zvandiri mutungamiriri handifanirwi kuramba zvinenge zvabva muvanhu kuti tiite nekuda kwezvido zvavo ndakamirira Mr Vambe ndichimuona nini Mr Vambe tomboti de wanga uri iwewe une zvauinazvo zvaunoita e, zvasvika pakadai so kuti zvoshuwa ndo zvauri kunzi wakaita kana kuti wakaromba e, waigona here wewe kuti titsvagire mubatsiri auye andibatsire padambudziko rangu yokuziva kuti unazvo baba namai muchizivana kuti isusu achisi takabata saka ini chandiri kutenda pana Mr Vambe chokwadi inini rega ndimupupurire kuti sekuru sekutaura kwamuri kuitaka ini ndopupurira kuti murume uyu haana kuromba sei ndadaro murume uyu akataura pamusoro pekomiti achiti inini tsvagai vanhu nyangwe vakadhura sei ndichavabhadhara tsvagai munhu wamuri kuda imimi wamunoziva kuti munhu anobatsira sekuti inini hamundizive inini handikuziveiwo takatozivana ipapa nokuda kwekufamba nokuda kwekufona nokuda kwemurume anonzi pojongora pachirongwa chenational fm saka tafona ndopatabatana nemi manditika nhasi mauya kuti muyananise mhuri yenyu iyi saka inini chandingade kungopupurirawo badzi kuti vanhu vazive ava chokwadi chiripo ndechekuti mr vambe chokwadi havana kuomba amene vabereki mukuzunzwawo sei nikuonawo sei semaonero enyu mimi ah, usati waenderera mberi muzukuru eh. nguva yangu zhinji kana ndichiita zvekurapa nokuita matare handishande nekuudzwa nemunhu kuti iti nhingi akaromba nekuti iye ndozvinenge zviri mupfungwa dzake nekuti zvazvinoita imimi vanhu vatinosangana navo varapi vatinorapa mune dambudziko rekuti mukati kana mudzinza kana panharaunda munhu akanzi akaromba nemunhu mumwoyo make anoti ngazvive zviri izvozvo ukasazvitaura kuti nhingi akaromba kana kuti zvakati zvatiri kuona nemaziso edu haa watotadza handizvo mashandiro atinoita ini ndinotaura zvinhu zvandinenge ndaona mumatare sekukurukura kwandakuitirai vazukuru kuti ini ndabatsira vanhu vakawanda vamwe vakatowanda kutopfuura vanhu vari panapa mutore vashoma tobatsira vanhu vakawanda vakabva pano kusvika kune minda iyi vese vakaungana tinongofamba nechokwadi ndizvo nhaika pane wakambondiona tatanga kuonana nhasi makambondiona here arapa tatanga kuonana nhasi ndizvo ka saka ini ndinongotaura zvinhu sezvazviri zvagara chinhu chese chinoitika pavanhu veruzhinji mumwe anogutsikana mumwe agutsikani mumwe anosara aine mibvunzo vamwe vanosara vakuenda vachitaura kuti zvakati asi ini chokwadi changu cheurapi hwangu ndo chandinenge ndataura handigoni kuti ndizouya ndinzi a ah, taura icho neicho taura icho neicho sekukurukura kwandaita kuti ndichiri kuenderera mberi nevanhu handichavada kuti vazopinda uko kana pane munhu ane chaakabata pane zvandinenge ndakuita zveshuwa zvinobuda pachena zvichizikanwa nenharaunda yese kuti munhu ane chaakabata apa matare atiri kuita ndizvo nhaika ehe Vapinda munzeve kana iyo adare. Handizivi kana vane chimwe chekubvunza nenhaurwa iyi muzukuru kuti vane dzimwe nhau dzavakanga vachikurukura saka vabvunze kuti tonoenda pane chimwe chikamu. Kubvunzo wangu uri pakuti isusu zvitendero zvedu hazvitendere sekuru kuti tifambe saizvozvo. Asi nekukumbirwa kwakazvakaitwa nasabhuku kuti tiuye isu tizonzwa muchipupura baba avambe ndofunga ndozvamaita saka kana ndakuzopinda mumatare mufutika nechitendero changu ini zvandandavinga pano ndazvinzwa pano singazivi hangu kuti kana muchitimanikidza kuti mutonomanikidzwa kuti mupinde mudare sana kutokumanikidzai kuti mupinde kuti vanhu vese varapa zvinhu zvavo zvivajekere izvi nekuti nei mukati hamupindi eh, Vanhu vanosara vane mibvunzo yakawanda kuramba vachingobvunza. Padare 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 kutaura kwasekuru kuti uchapinda umu hakusi kuti uri kupinda unobata mushonga muri kupinda kunoudzwa zvimwe chete zvamuri kuudzwa makagara panze kudai tiri tose saka haisi nyaya yekuti mapinda umu akutonzi a ah, Chimbotorai nyanga iyi mumbonochengeta haisiyo nhau iripo. Nhau iripo ndeinoti aona kamwanangu tambokurukura nevarume nevakaranga ava pamberi pejekero. Saka ndakuchida kuti iye uyu ngaapinde uyu ngaapinde ngaapinde ngaapinde. Akasabhuku wacho akagara vari musa vachiteerera. Ndokuti vadzive musha. Pamusoro iyi ndofunga vana kuzonzwisisa zvekutsanangurwa ndezvekuti indonamata asi zvinonzi unenge wakangoteerera so handiti zviri kunzi mimi vanongedzwa muchapinda one by one nekuti kutaura kwamaita sekuru vanga vachihesura saka umu muchaenda nanga naisi one is to one handiti saka musarambe avambe vachapinda naamai vambe handiti ka nasekuru votaurwa kunzi mwanangu pano pandati zvakadai zvakati so vaimondiwa muri vaviri nasabhuku chete nekuti zvakataurwa pano pajekerereka munotemana matemo ndozvatsanangurwa kana muchibatsirwa moita sei mobatsirwa apa haunonzi unopiwa doro kana mushonga Ah, zvinotononotsa dzimwe nhau idzi zvinonotononotsa bheda mangu matare badare eh, tinoda kudzokera pamazwi ataurwa nemurume achangogara pasi Eh, mune ataura zvinonakidza zvoita kuti nzeve dzedu dzidzokedzane saka zvoda kuitwa muchimbirikwa zvinopera zvodini tichizonzwawo sekuru kuti vanenge vagumirwa papere nhau dzavo tinotenda hanzi harina chake pachangamire Handimanikidze vazukuru vamunhu vakagara kwavo handiti kuti ndiopinde uku anonzwa hana yake yechirovedzera kupinda vapedza avo nemhuri ipi nemhuri iyi anonzi kadii zvake ngaapinde uye zvakare nandirombesi hanzi uye zvakare nandirombesi Apo tapanzwa apo eh, chatakutaurawo ndechokuti eh, toziva kuti pakubatsirwa nasekuru pane pachidiwa makwati vanenge vasinawo makwati acho tinenge tichingodawo nhamba dzasekuru ivavo kuti pavanenge vawana makwati ako wozoenda unobatsirwa. Right, mazvinzwa hama neshamwari muri panapa kuti vari kutiwo vakapedza matare evarume vakagara panapa kune zvake akasununguka kuda kuzoona sekuru kuti abatsirike hanzi wakasununguka zvako kuti upinde umu zve vari kuti havarombesi seshoko rataunganira panapa hanzi vanobatsira saka munhu unoda kubatsirika unozopinda woita sezvako wowaona kana kuri kuti pane zvimwe zviri kudiwa kuti iwe uite ndo vanokuudza zvanga zvinji saka regai tione kuti sekuru vachasvika pakuita sei nevanhu ava vakapedza nekuti vane basa rakakura vhireji zvekare rakamirira sekuru ivava asi ndofunga vasati vapinda vanhu kuti vabatsiriko mabva muvanhu ava pamwe handini makuya kuvhireji nekuti kuvillage wo ndo kune dzimwewo futi dzinenge dziri kutambudza baba. Ehe, saka ndinotenda zvangu neipapo.